mamai ndo vazhinji vanodhedhekedza vana kana mwana asangana nedambudziko makuchema ndo vanochema futi number 1 handiti mabora. Saka isusu tinoda kugara takurambidzai kuita kwakadaro. Wakapedzera kumuona rini? Nezuro muchiziva kuti makuya kudare uchienda kunomuti shamwari kana taenda kudare kozondirevererawo. Wakapedzera kumuona Nezuro? Makaonekwa mukavapa zvinhu zvavo. Ndauya mudarira mangezi ndakamhangarira liroi mafuta pamusoro penyaya yakaita kumwana wangu. Ndichataura chokwadi changu chese. Mwari ndinzwei, mudzimu ndinzwei. Dada ndimangana zandisoko. Chetara chokwadi changu chese. Ndikatara makuva ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwa. Nzimi gondinzwa. Titaurisai Mukadzi miko haana paanozoda kutaura. Okay. Pana bangasi. Munonzana mai? Murichi chama ya? Mwana. Ndiye mwana wacho nomuromo wacho. Nomusa bvunza ndiripo. Chi? Bvunza ndiripo. Anda kutobvunzwa aripo kwete zvobvunza asipo. Ndo nyaya yacho anda kubvunzwa aripo. Kana ndatokanza kuti ndatokanza kusatore miko kaini ndada kubvunza usiku. Inonzi nomusabvunza uripo. Ndauya mudarira mambongezi. Takamhangarira liro yemafuta pamusoro pekubata kwari kudiita. Ndataura chokwadi changu chese. Ndakarama kuva ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nzimi gondinzwa. Right, ndaita zvakanaka. Amai taurirai dai. Ndinodira kuti mutaure nini. Inini ndakamhangara nhau yangu yekumitiswa kwakaita mwana wangu. Kuti ndizive kuti mwana wangu ane pamiri, ndakaona nekadhi remateneti. Mwana wangu uyu akanonyoresa nemukomana ndisingazvizivi, ndakazoona rakadhi. Ndobva ndashedza mukadzi wanzvadzi yangu. Ndikati muone zvandiri kuona. Ndobva ndavatambidza kadhi. Zvikanziwo ndobva ndati ndanchikumbira kuti mushedze mwana wangu nemukomana waanyoresa pakadhi muwabvunze nhau iyi. Muroora wangu ndobva abvunza nhau iyi ashedza vana ava ndokubva vabvunza. Ndobva adzoka nemhinduro. Zvikanzi mukomana ari kuti musikana ndomuziva, asi pandakamunyenga musikana wayanga ane mumwe mukomana, saka ndibhilive kuti nhumbo yainayo ndeyangu. Ndobva ndati ndobva ndangogara ndakadaro nemwana wangu. Ndagara kudaro ndobva tagara svikana neni manzi dzakwana. Mwana uyu ndobva asununguka kudaro. Mwana uyu mukomana uyu akatuma mainini vake ndokubva vayozotora mwana. Ini handakubvunza kuti mwana ari kuenda kupi, vakaenda vese nemwana wangu. Vadzoka ndipo ndakabvunza ndikati ko mamenda kupi nemwana. Zvikanzi Liya ataura kuti ada kuona mwana. Ndikati zvaona mwana ati kudii. Zvikanzi ati mwana ndiye wangu. Mari iyi ende munotenga zvinhu zvemwana zvisipo. Akabvisa 60 yesi yake. Ndobva mwana uyu ndobva auya nemari yake ndikaiona. Mari iyi ndobva ndangonyarara ndikangoitambirawo mari iyi. Tagara kudaro, tagara. Mukomana uyu aitochengeta mwana kubva ipapo mwedzi iwoyo. Anga akupa mwana uyu mari yesapoti. Achipa mwana uyu mari yesapoti. Tadaro svondo rapera iri.
ndobva amai vemukomana ndobva vauya kuseni ndofunga 6 o'clock inini ndakarara ndobva vati kumba yemusikana uyu amedheo mabuda ndoda kukurova tatiresa bhutsi yalii taiona ichipinda mumba mako iwewe uri kutadzisa mukadzi walii kugara uri kubata mushonga kuti ufuratise lii kuti asaone mukadzi wake inini ndakangorara mumba handina kubuda pakazobva amai ava ndobva vaenda kumba kwavo ini ndakabva ndamuka ndobva ndaenda kwasisi vangu ndobva ndanoti ini ndafunga kunomang'ara nyaya iyi ndobva ndadaro amai ava ndobva vakupopotawo vari pamba pavo nekuti vari padhuze nasisi vangu vakati ndoda kuona munhu imbwa ichayozobvunza nawi pano saka ininiwo semunhu womubereki ndakati nawi sezvo vasvika kumba rege ndinobvunza pandakasvika ndichida kuti nditaure nawo ndakati nhai amaili ndisati ndataura nhau yangu vakabva vandisaidzira zvikanzi bvai pano ini ndobva ndabva ndo nhau yacho ivo amai vemukomana ndevapi pindai padariro apo ambwe pane mwana wenyu apo so imimi pakurondedzera kwamaita chinofarira dare kuziva kuti right pandazouya kuno manje izvi zvaitika izvi chandaunza kudare chii ndakasaidzirwa namai vandichida kuti ndinonzwisisana nawo kuuya kwavanga vaita pamba pangu saka ndaida kuti ivo ndo vakanga vauya pamba penyu vachitaura nemusikana vachitaura nemusikana imi mazoendako vakuramba kuti imi muendeko ivo penyu vauya vakabva vandisaidzira vakati bvai pano ndizvo here amai inini chakandipaandizvo ndizvo Ngonzanama. Konzi Purity Mlauzi. Purity Mlauzi. Vatete toda kukuudzai chinhu ichi kana mozogara kuvanhu vatema vanenge isusu hakuna akakosha kudarika umwe. Handimoti nzwisisa. Mwana aberekeswa mwana nemwana wenyu, mwana wa maya. Handiti mapona. Zvari mwana wa maya, mai vacho naimo varambidza kuya pamba penyu. Sorry. Ndiri kubvunza kuti ndati mwana wenyu uyo. Uyo muzukuru munomuziva here? Pasina DNA test tikangoona baba vacho tikatarisa mwana tatopedza isusu pachizezuru DNA test dzedu. Kana imi mendai muzvitarisa pagirazi, mutarisa mwana akaberekwapo uyo mukadzi uyo, muona kuti nemi makasiyana. Papa ngamutarisa musingade muchirwadziwa muchisemeswa naye. Uyo ndiye imimi. Wakavapa zita rani mwana uyo? Anonzani? Anonzi Deuma. Yeah? Deuma. Mai vanonzani? Vangu. Amino vani? Ndati mai vani. Vako? Vangu vanonzi Purity. Purity. Dai vari wakatumidza zita pamwana. Right. Tawana zvezvi. Tanosora chipa vazukuru venyu vese vari vaviri. Ivo antu nomwe mukadzi ari kumba. Uri kubuda uchienda kumwana wako. Wakamuberekesa kuti mwana wakamusiya? Ndamusiya. Bora. Saka naye mama, imi ndimuri kusarudza here varoora kana kuti vazukuru venyu? Kana kuti zvamuri kuita muri kuwirira nemwana wenyu? Kuitika ndizvo kudai so, inini handisi kusarudza muzukuru kana kusarudza muroora. Asi kuti tanga tine nhau yatanga tinayo yaikonesa kuti muroora asvike pamba kusvika pazoita mumwe muroora uya ane 3 months asvika. Saka pava vana vanyatsopatsanangura ipapo. 2 pavari kutsanangura vachiti ndakavasaidzira mashoko avaitsanangura vari pamba vakasvika ndichidzinga ushu. Ona iwewe kunoita kukutsiura nyaya handiti wakauya nemumwe mukadzi pano handiti kuroti nemumwe mukadzi uri kusiya mumba we akarara inhau mangwana mukadzi uya akatifira tiri pano sandofana kukutsiura semubereki nekuti nhau yako kana yauya inoda inini handiti muri kunzwa saka ndichitsiura uyu vakanzwa ndichiti handisi kuda kuona munhu anosvika pano achibvunza nyaya yako iwe itobva pano uende unotsvaga kwakunogara kana kuti unogara kune mudzimai wako ushu. Shoko ramambo mamurezo vabvunza kuti imi mai makasevererei makazovadzinga kumba kwenyu? Ndakavadzinga vanga vachituka vakanikodzere kudzinga umwe ndiani kumba? havana kusvika vachindibvunza akamitisigwa mwana nemumwe mwana akamitisa yafana dzingwa kumba kumwe. Ava ndo vane mwana akademenjwa asizvo
asi havana kukudzinga imi makasvika kumba mukaita zvezvamaida ava vakuuyawo kwamuri vanhu vakuru vakutarisana panhau dzevana ava vauya vakuremekedzai mukataura zvamuda mukadzokera ava vakuteverawo kwamuri vachiteera nokuda kuti masvika mboko vazotaura nemi imi akuvasundidzira makamupa funga ivo aiwa yakahondoi saka indakabva ndati mimi endayasika zvekurwa nemi ndoda kuti tiende zvedu munyaya tinozviziva upenyu mwana akadhedhekedzwa mamai ndo vazhinji vanodhedhekedza vana kana mwana asangana nedambudziko makuchema ndo vanochema futi number 1 handiti mabona saka isusu tinoda kugara takurambidzai kuita kwakadaro handiti mapona mwana mukamurerera pachinena anokunetsai mwana haali here ari kuita zvakanaka here li handiti mapona nokuti chatiri kutarisa pana li imimi samai vake ndechekuti ari kukuumbirai chii mune rimwe zuva here makagara ramakatadzirana naamai ava pasina nyaya dzekuti li amitisa mwana wavo riripo here pamunoti takambotadzirana handitika zviripo zvichida inyaya yekuti umwe anenge achiti inini handidi kuti mwana wangu atore mwana weuyu ameno zviri chididi but kazhinji chaitika ndo chatofanira kubatirira pachiri chinenge chiripo kuti ichi ndo chaitika nhasi ichi ndo chatofanira kubatirira pachiri handiti mapona kana patongove nemwana muzukuru uyo ukama hwachona nyange mukasahuda hwatovepo haugezeke handiti mapona nyange mukashandisa sipo inengei mungatokuvara kupera nyama ukama ihwohwo ukasara huripo handiti mapona saka ini chandaa ndichikumbira yezvino ndangokuwisirai apapo kuti imi mupupuro kuti amai avauya kumba kwenyu imi makazovasundidzira kuti bhai pano but hatigone kuita unhu wakadaro handiti mapona saka toda kuti imi muri ipapo makagara nali tisingatore dzenyu kudzitungamidza nyaya toda kutungamidza nyaya yali nemwana uyo mukadzi uyo nemwana akabatwa handitika ndo patoda kuti tisiye tagadzirisa so that kana madzokera kumba ndimi munoziva kuti tinofanira kunogarisana sei nokuti kana paine mwana nyange mukaramwira munda kumakudo unodyiwa wopera munda wacho hapana zvatetaita imi munofanira kungorarama kuti zvakanga zvakandibata but nekuda kwomwana womwana wangu ndo zvinozondibatanidza nevava kwete kuti handinzarwo munyika ino yatiri kurarama hamunzarwo kuti makaita sei hakuna zvinhu zvakadaro kana tichirarama handiti mapona mugoni wepwere ndiye asina handiti mapona iye zvino nyaya toda kuti tiende apa ndeyekuti li mukadzi uyo mukadzi wani wako here kana kuti iwewo matadzirana kana makatadzirana wakazongosiya kuti aiwa inini mukadzi uyo handichada wani umwe mukadzi ari mumba ari kubikira amai avo uyo mukadzi wako here mukadzi wako wakapedzera kumuona rini nezuro muchiziva kuti makuya kudare uchienda kunomuti shamwari kana taenda kudare kozondirevererawo wakapedzera kumuona nezuro makaonekwa mukavapa zvinhu zvavo handisi kuseka ndiri kubvunza saka amai imi sori munomudare ndo zvatinotaura toda kutsvaga kuona kuti vanhu varikuda kupindira pavanofanirwa kupinda here nokuti mukaona mwana wenyu achiri kusangana nemurume wake semurume wake mai vake vanogona kutadza kuzviziva achiti akasangana namai vake ofunga ndiri kunyengedza amai handiti ndizvo muchemberi anogona kutifunga kuti ndiri kunyengedza amai handisi kudanana naye paya mai ndakatosiya ndakazodini ivo vachifamba vese motoona mwana arumurwa uyu patoberekwa umwe handiti mapona mutemo wamambo manje woramba kuti haugone kubereka nemwana wemunhu uchihwanda
ari kumba kwake, iwewe uripo murume wake. Handiti mapona, iwewe ndo unotsvaga dendere remudzimai wako nechi usataimire mukadzi wako. Hakuna chinhu chakashata chokuti unoramba mukadzi, handiti woita unge ucharumwa nemibobo, unoziva uchitaimira kuona kuti vapinda here mainhingi apo. Tuvana twevaridzi vapanewe ende vanotsvaga kuti mainhingi varipo here apo. Aiwa, tidi tsika yakadaro. Mukadzi hataimirwe nemurume wake, munotaimirana muri mukomana nemusikana. Handiti ndizvo? Nezuro chaiye chaiye. Zvavanenge vachitaurirana vaviri ava vanoda kupuhwa mukana, vabereki tisimo mazviri. Handiti tozonopindira kuti chabuda nemwana wangu chii musarudzo yani yake. Muroora ari kumba ane mwana asati hatigone kurasa chiri mumaoko nekuda kuuchira. Muzukuru wenyu izvozvo manje chatoda kuti tigadzirise ndechekuti Lee ataurire imimi samai vake, ataurira mbuya vake muno nhasi kuti mudzimai wangu uyu wamuinayo uyu akazotorwa neumwe murume, imhosva inenge yaparwa. Handiti mapona, ngaataurire dare rino, tomuudza isusu zvekuita kuti kana munhu waakutora umwe mukadzi pamusoro peumwe mukadzi, chii chaunofanira kuita. Kuti uyu mukadzi uyu iye zvino chiripo ndechekuti anenge achiti handingasiye murume wangu, ndindakatanga, ndine mwana naye, ndakazodai dai. Aisi sarudzo iyoyo, upenyu hwako ozovei mangwana. Handiti mukadzi waLee mukuru, kwete kuti mukadzi asina mwana pamba ndiyo zononzi mukadzi mukuru kuna Lee. Chisionekwe ichocho. Handiti mapona, chisionekwe mashura chaiwo. Mukadzi akabereka mwana, hatisi kuti ndiye akanaka. Mukadzi wake kana paine maproblems akanga akonzera kuti imba yavo isafambe zvakanaka, ndiwo toda kuti tigadziriseka. Mukaona shungu dzenyu dzichiti ndoda kunotenga kaheta ndeke muzukuru wangu, hapana chinokutadzisai kuchengeta mwana wenyu nevakadzi vake. Handiti mapona, vabatanidzei imimi samai, kwete kuti uyu anga vabatanidza aita mudiki. Handiti mapona, honaka iwe muroora wakauya pano. Varoora vedu vazhinji vamwe vachiona ndekuti anenge achitoziva kuti Lee ane mukadzi. Handiti mapona, saka ada kuudzwa kunzi iwewe uchiuya pano wakanga uchiziva kuti Lee ane mukadzi, ane mwana uyu. Handiti saka iwewe haufa wakakura kune mukadzi waLee waane mwana nayo, iwe unotori mainini. Handiti tobatanidza vana ivavo, uyu weta vakadzi vake. Kana imi muchigara nemuroora mukuru, kana kuti muchigara nemudiki, iye ndiye anoziva kuti mudiki mukuru uyu anogara apa. Kwete pamba paamai ava kuti vagare vakachengeta mukadzi wemunhu, mangwana havaigone nyaya iyi. Handiti mapanzwa amai, haigoneki. Kusadanana kwenyu imi mamai imi tu imi, rwenyu upenyu makatopedza muri vanhu vakuru. Zvenyu zvamakaita ndo zvamakaita. Keep your own results at your own. Don't spread your results kuvana ava. Handiti mapona, musaise results enyu kuvana. Imimi enyu results mirai nawo, motarisawo vana venyu, modi moti toda kuona anozochengeta umwe azikanwe ipapapa. Chengawo semanhanga, hapana risina mhodzi. Handiti mapona, mungave muri nani kudarika ava, havangave vari nani kudarika imi, izvozvo ndezvenyu. Budai muvana, muise vana venyu apa, imi muchibatsira mukomana wenyu nemhosva dzake dzainadzo kuti ini I'm going to assist mwana wangu hongu uyu muroora hamuna chitadzo naye, kukwesherana kwemamai panhau yevana venyu, mukavabatanidza vana ava, nemiwo futi munobatana. Chinokutasai kubatana chii? Nokuti chinobatanidza vanhu kukumbirana ruregerero. Ari romwe anokumbira ruregerero kuno umwe, ndo chinhu chinobatanidza vanhu chete.
asi akanzi ina handinzaro matare ndo anozosenza. Handiti mapawa amai mwana wenyu uyu haana kurambana nemurume wake. Mamuchizviziva here? Mamusingazvizive ka? Zvizivei. Aipiwawo mari ndaingotiwo mari yemwana sezvo anga abvuma mwana. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hamusi mwana mudiki amai. Chinonzi regedza ndechichi chamunobva maona kuti akaregedza haachisina maoko. Kwete chiri umu, chiri muninga, chiri mumwoyo. Handiti mapawa. Musanyanya kurwadzwa nazvo. Isarudzo yemwana. Musanyanya kurwadzwa nazvo kana munozopatikana kutobudiswa kwazvo pachena kunokurerutsirai imi kuti muridzo womukadzi kana achibhadhara rendo ndatsvakira mwana mukadzi wangu kugara ochengeta mhuri yake atsvaka chikafu zviri pachena kwete zvokuwandirana. Ndosaka ndakauya kuno kuti so nhasi ini ndafara sandaona mupana akanaka seuyu uyu mutsvene mai vake varipo, ambuya vake varipo, ari kukuudzai kuti nezuro chaiye ndaitori naadzimai vangu. Handiti mapawa. Asi haana kurambidza dare manje. Akati kudare tichaenda. Ndo kwandinonozvitaurira ikoko kuti mambo vazive kuti no, mukadzi uyu mukadzi wangu from the word go. Handiti mapawa. Imi muchifunga kuti vakarambana ka maizongoona mwana wenyu ane imwe mimba futi. Isusu kuchivanhu kuno kumanje tobva tati aiwaka munoda kuti vaite sei. Ari kuramba kuti ndoti mutupo uyu, ndoti uyo mwana akadaro akanaka zve musiyei aine murume wake. Mai vosiya mukomana uyu nemukadzi wake. Chandafarira vati ndinotombotenga tuhembe. Vanotenga amai ka komanje cho chaipa chii chaipa chii nai vedu we please ndiudzeiwo ngatibatanidzei mhuri iyoyi. Imimi pfunde dzekusungirana ura hapana asina kubereka kapa pautu hwenyu ndo zvatibatanidza tinge tiri muno nhasi nemi kotadii kutora mai vepa next door vauya vakamirira musikana uyu kana vakamirira mukomana uyu. Handiti mapawa. Saka chikumbiro changu manje tichibuda muno ndechekuti Lee paakapa mwana mimba akaitei kwamuri? Hapana. Tsvagirai kuno hapana. Hapana. Nhasi chingani? Nhasi Friday. Kusvika musi weFriday musi wa25. Handiti ka Lee anenge abvisa tsvakirai kuno kwamuri. Handiti ka ndio wandiri kutoudza. Musagare musingatye mhosva dzakadai mukurarama kwenyu. Handiti mapanzwa. Ati kuna mambo ndiri kuda mudzimai wangu hatina kurambana. Handiti mune makore mangani madanana? 2 years 24 months. Munhu asina kubvisa tsvakirai kuno uchiti mukadzi ndo wako. Hakuna chivanhu chakadaro. Saka ndiri kukukumbira nemoyo unoda kuti kusvika musi weFriday kubva nhasi. Handiti unenge wanobvisa tsvakirai kuno kuna ambuya. Una sekuru here? Unani muzukuru here? Hanzvadzi dzavo amai avo kana kuti muzukuru mwana wavo iwa wanhingi wavatete vako iwe aripo. Sekuru aripo? Sekuru haikona kugara nematara akadai mumusha. Ibasa renyu. Handiti mapanzwa. Anogona kuuya muzukuru osvika sekuru hapana iripo paya hapana iripo. Handiti manzwa. Nezuro chaiye. Mamuchizviziva. Ngatikurudzirei vana matara akadii akanaka. Handiti kuve murombo hauvigi usina kufa. Handiti
ipo pano patiri panapa vamwe tine mombe tototaura kuti handine vana vangu ndine mombe 2 dzandisati ndapedza kwavatezvara dzedanga zvimwe zvese ndakapedza ndinoita dare rine vana vangu handiti so that musi wandinofaini kana ndisati ndapedza mombe dzangu vana vangu vanenge vachiziva kuti nyange vakaudzwa nasekuru vavo kunzi baba venyu vane musiidzanwa vanenge vachitoziva kuti uripo zveshuwa vomirira kuti sekuru vada kuwedzera here nekuti baba vedu vafa kana kuti vachataura nemo matakaudzwa nani nababa vedu matara akadaro anenge akachena handiti ndizvo saka ndiri kukukumbirai sekuru kubva nhasi Friday kunosvika Friday yemusi wa 25 tsvakirai kuno inge yaenda kwavari vanovaitira zvakanaka chaizvo o mari yekutenga mbatya yechichi aiwa mwana ari kutengerwa mbatya nerimu one side torana iwewe nemukadzi wako muende kushop munotenga tumbatya twevana muri mese mainini kana varipo vachitoziva kuti baba anhingi nhasi vaenda namai guru kutown handiti kunoita zvinhu zvavo mai guru vachiziva kuti nhasi baba vana mainini vaenda kupi kutown ndaifarira nyaya yaitwa nemurume vanhu vakuru chatinodzunga navo panapa vachingotsenga mumuromo pano nezuro chaiye mukwasha anga ane muroora amai ndiri kuudza amwena vakatsamwa zvisingaita hanzva dzenyu ndova ndiri kuudza kuti mwana wavo akanga aine muroora nezuro chaiye zvaaita wagona chiregai kumuronda tsoka mukamushayiwa ari kutosheya mazuva ake hatimuona mukadzi wake ana kuvhunduka anga avete mumba mama mukadzi akasiva kavata vamwene ndobva varonda tsoka unopengera munhu aenda kuchipari chake pamwevo vanogona kunge vachiwirirana mudare ravo aitozvishuwa pane zviri kuitika izvozvo saka nyaya iyi hatisida kuti tipedzere nguva ini handiwanzoda kuti vanhu pakamirisana vanhu kudai handiti ndonoisa mutongo wokuti iwe ita chakati kuna uyu iwe ita chakati kuna uyu ipapo panondibata kana ndichinzi toda kuyananisa vanhu ndivasiye vaine dare rakachena chandagona kubuda nacho munyaya iyi chekutanga ndisati ndazopa mutongo nerimwe zuva inhau yekuti sekuru vari pano endai munobvisa tsvakirai kuno mutange kudanana navambuya mutange kumhoresa vambuya kwete kuti ukuri kutora mwana wavo osangana naambuya murodhi uchiita ngori usangana nebhazi ukasatsauka murodhi rinokutsika wobva wangofira parinenge rakutsikira ipapo saka tiri kuti isusu iye zvino muchibva pano handisi kupa mutongo inokuti nhingi ngaabhadhare nhingi chakati asi chandiri kuda ndechandafarira chinovaka ukama hwenyu ndechekuti mukwasha adayira ega kuti mukadzi akataura ndamubvunza mubvunzo uri sensitive wokuti umwe agone kuutaura muno but apindura saka ndiri kumusiya ndamupa nyaya yekuti chienda unozvizivisa kuna ambuya vako handiti mapona ambuya pakaita munhu anotuka munhu dare harishaye zvekuita magistrate court haishaye zvekuita civil court haishaye zvekuita handiti mapona but muno manje muno ndemekuyananisa vanhu tichitarisa isusu kuti right chinobatanidza vanhu chii tobatirira ipapo kana pasina kuzadzikisa manje ipapo apo manje apo handiti mapona dare rakuita basa nhasi mukwasha akubvumai pamberi pamambo chinove chinhu chakakosha zvisingaiti muroora akabva atotaura kuti vanotenga amwene avo vamunenge muchiti mai ava vatoda mwana wangu vanoti zvakazodii vane kwavanosangana vachipanana zvinhu imi muri kuvareverera kuti zvechokwadi zvinouya saka chaipa chii ngapachiratidza kuti mukwasha ndiani sekuru tsvakirai kuno kusvika musi wefriday ndati muri kunzwa this is an order now from the court handiti mapanzwa
it's an order, because kana makapedza 24 months muchifambidzana nemwana womunhu muchiti mukadzi wenyu, hamunditaurire zvokuti tiri kuda tsvakirai kuno moti imi semakorokoza. Anometa kuti unoshanda pai, handiti mapawana 7 days kubva nhasi tiri kuda chii, tsvakirai kuno, musaise defense, ndinokuisai divi rakashata, handiti mapawana. Saka iyi nyaya ive duwe yaida kuti munobatana muite chinhu chimwe chete, tosangana mune imwe nguva.